Baba, what's your name? Unobuda neche papi. Belba Messina. Messina? Messina, you mean South Africa? Yeah. That's what boys. On the way from Messina, South Africa, National Cup Clash Chipaz Promotions, Muswa 20 December. Shibaba, what's your name? Unobuda neche papi. Gani unobuda nepa Hopefully. Hopefully. She's wake up boys. Do not change on a 4 Naika. My DJ, no time to waste. Mazebro! Timba kachumonya mazebro! Makushemba chemba kana moki kwa ipai kumashure Kodozita katama Hana kana chipuri ngori timoni Ita kukumbusha unorima magate Kana kufuna shirido kuhotira heke Meti gani? KuGomba kandiko kusiti ngoma mpana ukushata panike kachitoma Unogo wana neni maje toma mpa kusosha zamani mbari kuma Unatuwa unetungu mwana waposhia Uri mwana wemusango ishigara waziva Maiva kureva uriri yare kushaya Wakapani mifa yako iyo kuzambia Followed by DJ in Chipaz Promotions ati vumbire vanotukana vanenge vachitukirana vana amai zvekare vanoshandisa vulgar language ukauya ukazviita izvozvo we disqualify you. It is not allowed. DJ Metikan Pachiputukezi ndoti nata Aningatongwe nevana vemasavata Nenge nine shuti aombo ni shuta Ndocheka tumba kumbo twako tunenge twe data